vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndauya pano kuti ndinge ndichizongokuudzaiwo nyaya yangu iyo yakaitika kwandiri, and I'm hoping kuti some ladies out there, they will learn from my own story. So inini ndakambodanana noumwe producer wekuZim. I am a married woman hangu, handikwanise kuti ndinge ndichizokupai all the details. Even the country where I met this guy, I am going to change. So munongoti kuchando mukoma. So when this guy and his artists pavakauya kuno kuchando for their show and their tour, I don't know exactly how I got picked up from the crowd, handizivi kuti akazviona sei kuti I am that desperate woman, because panguva yacho iyoyo naHappy tainge tichinetsana. Happy aiva neumwe munhu waainge ava kudanana naye. I had found some messages on his phone, but physically handina kumubata, so tainge tonetsana nemurume. So what I will do is that ndaingobuda zvangu ndobva ndaenda just to have a nice time, ndobva ndazodzoka kumba ndarefresha, because ndainge ndisingadi kuti vana vange vachiona kuti ndo zvainge zvichiitika between mom and dad. Mom and dad were fighting. Zvekare ndainge ndazvipa a decision yekuti since he has apologized, since ati we must stick together for the sake of the kids, saka ndakabva ndaona kuti for me to chase away this pain, let me just find a place whereby ndinenge ndichingoenda hangu ndichingono have a nice time. Saka kune kamwe kabhawa kunowanzo kuhanga out a lot of people that are from Zim. So ndo kwakabva kwazoitwa show on one night. So ndakati ndiriko ikoko, I then picked up from the crowd, but not openly. Pakabva pazouya umwe ainge achifamba navo. So the guy then told me kuti this big producer from Zim ainge achida kutaura neni, and I then went and I spoke with him. This was after aita gig rake, ndokubva tazotorana maselfie paya, and he asked for my contacts, and I was like, hell yes, because iceleb ka iri celeb kundikomberawo ma numbers angu. I then gave the guy my numbers. Later on ndo patakabva tazoronga zvekuti taifanira kuti tinge tichizosangana, ndokubva taenda kwatakaenda, then we made love. But mukoma, zvandakaonawo ipapo, shuwa munhu aingorunyaira asitomborina kana kumbopfeka chivharangozi, ainge asina hake kana chivharangozi. So this guy ndakatomutangirira from the ground up, ndichitanga kumutengera, kutanga kutomudzidzisawo kuti munhu unofanira kuti kana uchifamba paya unofanira kupfekawo chivharangozi. So I started spending some money on him, nekuzivawo situation yekuZim, and I just understood all his situation. Ndikabva ndangotanga kumupa mari, even paainge ari even when he went back to Zim, ndainge ndongomutumidzira mari. That is how I started dating this guy. But nyaya yandikuda kutaura nezvayo, it is not about the money that I used to spend on him, because it was my choice to spend that money on him kuzosvika patakazorambana. But what I want to talk about is zvimwe zvezvinhu zvandakaona zvaanoita, kahutsinye kamwe kaanoitira especially ma upcoming artists, because aiwanzokuti kana ari kunoku kuchando ndini ndaiwanzokuita take care of the bills, ndotomutsvakira apartment kwaanenge achigara, and I'll be staying with him, then his artists vanenge vachitogara somewhere else. So I would hear some conversations dzaiwanzokuzoita nemamwe producer ake. So what they will do is that kana ukaenda kustudio kwake, kana uri an unknown artist, kana uine song yako inenge ichinakidza yaunenge uinayo, then vanobva vazoiteerera song yaya, kana vakaona kuti inokwanisa kutova a big hit, what they will do is that vaitodiscussa kuti munomuona sei, is he or fit for the industry, anokwanisa here kuti representa kuindustry. Kana vakaona sekunge wakashoreka like munhu asina mari and you do not have a financial backing, vanobva vatongokudhampa. But manje madhampiro avanokuita, vanotora even the beat area ravanenge vakakugadzirira
pasong yako yavanenge vachiona kuti this can be a hit song, then vanobva vazochinja bacteria, then someone else anenge atova nembiri, then he or she will be given that song, but song iyoyo inobva yazochinjwa. But uye zvekare even maartist ane mbiri, maartist vaitoti kana vakaenda kumastudios kwake, then zvavaizoita ndezvekuti instead of mixing the song properly, song yaitongoriliswa to the public isitomborina kana proper mixing. Ndo zvimwe zvezvinhu zvandakaona izvozvo when I was dating him. Song yako kana ukaenda kunorilisira song yako kustudio kwake, iye atori nemaartist ake ekuti vanobva vatumidzirwa masongs aya kunyange pavanenge vachiita maridhim. Kune vamwe vanokwanisa kunzi vange vachiteerera masongs evamwe before ivo vasati vazorekodha, so that vange vachizouya vachizorekodha masongs anenge achinakidza kudarika mamwe masongs anenge atorekodhewa nemamwe maartists by the same rhythm. So these are the things that I witnessed. Handidi hangu kutaura zvakawanda because I don't want to give out a lot of information, sezvo I dated this guy and at the same time I was a married woman. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, zvakangoma hazvo vedu we, hanzi izvo ndo zvandakasangana nazvo pandaidata umwe producer, hanzi sabotage yakawanda muindustry. Wakambosabotage wao here nemaproducer? You can come to my inbox and tell me your own story. Kana uine sabotage yakaitika kwauri, come and share with us your own story. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 34 years ekuberekwa. So confession yangu yakamira sekudai so. Inini mukoma ndiri munhu wekutoti ndinongofarirawo vakadzi vakaita vadhafu, vakobvu, vane macabs, vakangonaka. So mudzimai wangu wandakaroora iye akaita muslender. So ndanga ndichikumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti mudzimai wangu uyu, I know kuti kune vamwe vanoti kune mapiritsi anokuvadzisa, mapiritsi ekukudza magadziko, but inini ndikudawo kubvunza kuti hakuna here dzimwe nzira dzekuti dziri safe, nekuti madokta kana vachikwanisa kukudza magadziko, I am sure kuti pane dzimwe nzira dzekuti vanotoshandisa dziri safe. Inini hangu I am willing kuti ndinge ndichibhadhara mari yacho, kunyange zvikanzi mari iyoyo yakawanda sei, because mudzimai wangu nditoriwo nenguva dzekutongoti ndinotombomuchita, nekuda kwekuti inini hangu mwoyo wangu uri pavakadzi ava vane zvivakashure zvakati kurei. Ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi inini ndinotongozvidira vanhu vadhafu uye vane miviri yakaumbwa, hanzi vane macave. Saka mudzimai wangu ndikuda kuti nayo ange achizoita like vakadzi ivavo vacho vandinochiva, so that ndiregedze kuzochiva avo vakadzi vandinochiva. Saka hanzi kana kuine anozivawo safe way yekuti mudzimai wangu akwanisewo kuzovawo mukadzi wekuti vanhu vanokwanisa kutoona kutoti ya mukadzi uyu akaumbwa zvechokwadi aripo, hanzi I am willing to pay the money. Pakaipa ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Muriko here madokta? Please tiudzeiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. I am a woman who is aged 40 years old. Ndauyawo pano neconfession yangu. So confession yangu yakamira sekudai so. Inini ndine nyoka yangu iyo yandinogara nayo. Nyoka iyi ndiyo yakaita kuti ndinge ndichizovawo mupfumi. So zvakaitika kuti ndinge ndichizosvika pakuromba ndezvekudai, ndakatizirawo apo pandainge ndiri muform 3, and honestly pandakanotizira I thought kuti I was pregnant, but ameno kuti chii chakaitikawo ipapo, because pandakatotizira ndainge ndatoita 2 months ndisingaende kumaperiods apa pandainge ndichiri kumba. So
automatically ndakabva ndatofungidzira kuti ndainge ndatova nepamuviri plus ndaitonzwa masymptoms ekutoti panapa ndinenge nditori nepamuviri. So kuburikidza nekuzotaurawo nemafriends angu ndopa ndakabva ndazotoudzwa kuti iyi yainge iri nhombu. Ndikabva ndatya manje because mudhara vangu vainge vachirova. Ndikaona kuti mudhara kana vakangogara vazviziva kuti ndava nepamuviri ndinofa zvangu nekurohwa, ndokubva ndazotiza pamba paya. Pandakatiza pamba ndokubva ndazoenda ndikabva ndanotanga kugara nemurume uyo wandakatanga kugara naye in the first relationship. So ndakatotanga marriage nditori pabarika. So iye nekuda kwezera rangu akabva azotumidzira hama dzake kuvabereki vangu ndokubva azonobvisa tsvakirai kuno. Then I became his wife, even though Gulezi mukadzi wacho wekutanga aimbopota achimboya achizombondirova. So zvakabva zvazonyanya kuita wese mushure mekunge ndazoona kuti ndava kutoenda futi kumaperiods. Saka murume akabva andivenga, akabva ati saka waingondinyephera, wainge usitomborina pamuviri. Munhu ndokubva atondimaka zvekutoti ainge ava kusatoda kana kutobhadhara rent, ainge ondi-ignore. Saka munongozivawo kuti kana uri munhukadzi, kana ukagara vatongoignowewa nemunhu waunenge uchiti murume wako, the next thing that you will do is unozotongotsvakawo munhu wekuti anenge ava kutokubatsira. Saka pamba ipapo painge paine umwe mudhara ainge achiita zveumakanika. So mudhara uyu ndiye akabva azotanga manje kunditengera chikafu mushure mekunge aona kuti munhu uyu ava kutoziya nenzara, ndokubva atanga kunditengera chikafu achindibhadharira rent in secret. Saka iniwo zvandainge ndoita ndezvekudai, ndaiti paya kana ndichiziva kuti murume haasi kuuya kumba, then mudhara uyu ndaibva ndazomupinza mumba tobva tarara usiku hwose kuzosvika mukadzi wacho achizozvibata kuti ndainge ndichihura nemurume wake. Ndakarohwa ndikabva ndadzingwa paya apa kwekuti ndinge ndichienda kwainge kusitomborina. So ndakazotongoita desperate iya yekuti mukufamba kunze kwainge kwatodoka ndokubva ndangosangana neumwewo gadhi ainge achitobva kubasa. Akabva andibvunza kuti uri kuenda kupi, ndikabva ndatingoti handitombozivi kuti ndiri kuenda kupi. Ndokubva azondinyengerera ndikabva ndazoenda naye kumba kwake. Ndiye akazova murume wangu wechinumber 2, but gadhi yeye airova. Nekudawo kwezera rangu apa akaita mudhara, ainge achifungidzira kuti pose paanenge ari kubasa ndinenge ndichingomuhurira ndichingorara chete nevanhurume. Aiti kana akadzoka achibva kubasa usiku paya, kana akada kuita bonde neni, ndaiti kana ndikamuudza kuti ndakaneta, munhu aibva atotanga kutondirova achiti wai wakaneta, kazi une munhu wawasara uchirara naye here? Ndobva ndatorohwa. Ende akabva anditi wai usiri kubatira pamuviri. Ndairoverwa nyaya iyoyo yekuti wai usiri kuita nhombo, kuzosvika ndichizongotoramwa futi. Ende mistake yandakaita ndeyekuti ndichiramwa ndichibva paari ndakatoita zvekutosevhwa neumwe murume nekutopinda zvekare mune imwe relationship neumwe murume uyo akazova murume wangu wechinumber 3. Uyo ainge aine moyo wainge wakanaka. It is very unfortunate kuti nekudawo kweurombwa hwangu nyoka iyi pacho payakazonzi yainge ichida ropa, then iye ndiye akabva azosarudzwa zvikanzi murume wako uri kufanira kuti unge uchizvidyira murume wako, unge uchiromba neropa remurume wako. So zvinhu zvekuti zvinogara zvichingondirwadza zvichindipa mastresses. Ndo pandakabva ndazongoendawo pamba pevamwe gogo ava zvekare vakabva vandiudza kuti inini ndainge ndisingakwanise kubatira pamuviri, vakati yainge isiri mhosva yemunhu, but ndakatongozvarwawo ndakadaro. Ndo chiga changu chandakatemerwa naMwari chekuti handifanire kuti ndinge ndichizosiya mbeu yangu pasi pano pezuva. Ndakavachemera gogo ivavo ndikabva ndati zvino nhai gogo, ndichararamirei kana muchinditi inini chiga chandakatemerwa namusikavanhu chiga chekuti handifanire kuti ndinge ndichizosiyawo mbeu yangu pasi pano pezuva. Vakabva vati vainge vachazotaura nemadzitateguru avo kuti ange achizovasvitsirawo shoko kuna musikavanhu. So ndakabva ndazodzoka mudare ravo mangwana acho makuseni, because pamba pagogo ava ndakatombogarapo kwe3 days. Gogo vakabva vazondiudza vakati ivo vainge vataura nevadzimu vavo vakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichipiwa nyoka, because ivo mudzinza ravo vane nyoka idzo dzavainadzo, but idzi nyoka idzi vanongotongodzishandisa ivo mudzinza ravo. Nyoka idzi ndo
dzinovapa mari, dzinovapa malaki. So vakabva vazopiwa mvumiro yekuti vange vachizondipawo nyoka. So nyoka iyi pandakaipiwa yainge ichiri diki, ndikabva ndanzi nyoka iyi kana yakura ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka nayo mudare mavo ivo gogo ava. Ndakabva ndazodzokera kuHarare. Mukoma ndaitofamba kudai ndichitotengesa mafrizitsi, madonatsi, maputi, nyoka yangu ndiinayo muhomwe, ende nyoka iyi yaitondipa laki because so gogo ava vakazoti nyoka iyi yainge yatokurisisa, ndaifanira kunge ndakauya nayo pandakangoona kuti yainge yakura, but sezvo ndainge ndisina kukasika kuuya nayo, nyoka iyi yainge yatova pedo nekutoziya nenzara. Saka gogo vakabva vandiudza kuti vainge vasingandibvumidze kuti ndinge ndichidzokera kuHarare nyoka iyi isina kuwana chekudya nekuti yaikwanisa kuzofa. Ende sezvo ivo gogo ava vakakonekta mwoyo wangu kumwoyo wenyoka iyi, kufa kwayo ndokufawo kwangu. Vakabva vati saka taifanira kuti tinge tichipa zvokudya nekukasika. Ndikabva ndati zvakanaka igogo, saka nyoka iyi inorarama nei? Vakabva vati muzukuru, ko handina here kukuudza kuti nyoka iyi inorarama neropa? Ndikabva ndati kwete gogo, ropa rei? Vakabva vanditi aikaka, ko iwe zvaunenge uri slow learner, handiti ndakakuti pamhiko dzako tiri kufanira kuti tinge tichizoshandisa murume wako here, iwewo ukabvuma. Murume akabva azodanwa mudare, ndokubva ndazopiwa glazi, ndikatoona kuti ko ingawani zvaari iye murume wangu. At that time ndakatomuona arere zvake pamubhedha, ndikabva ndapiwa banga, ndikabva ndanzi ndinge ndichimubaya. So ndobva ndamubaya, but ndakamubaya nechepadumbu, munhu haana kufa. Gogo ndokubva vazoti ita zvinhu zvako nekukasika because tiri kufanira kuti tinge tichidzokera tinopedzisa mhiko. Ndokubva vazondipa masaini, ende ndikatoona kutoti masaini avainge vandipa ainge ari masaini ekuti ndaifanira kutoita wekutovhiya, kuita sekunge ndiri kutouraya huku. Ndakabva ndanomubata nechepahuro apa, ndokubva ndatanga kumucheka. Ndakamucheka gurokuro iri kusvika rabuda panze, ndokubva munhu atofa paya. Gogo vainge vaine chimwe chihari chavainge vainacho, vakabva vachingidzira ropa riya muchihari, ndokubva ndatongokaruka ndatopepuka ndirimo mudare ravo gogo ava. Gogo vakabva vazondiratidza ropa, vakabva vati zvedu zvainge zvaita. Ndakatoona kutoti banga randainge ndakabata rainge rakazara neropa. Gogo vakabva vazodana nyoka yangu iya yavainge vakandipa because yainge yakazvimoneredza pagumbo pangu, ndokubva yatotanga kutofamba ichienda kwavari gogo, ikabva yatanga kunwa ropa riya. Yakanwa ropa rose rainge riri muhari kusvika ropa riya rapera, ndokubva yazodzoka kwandiri isingatokwanisi kana kufamba nekuda kwekuti yainge yakazvimbirwa neropa remurume wangu. Ndokubva ndazonzi nagogo ndinge ndichidzokera zvangu kuHarare, ndinge ndichienda kunochema murume wangu. Andakasvika murume achirwara, ndokubva ndazodana hama dzake, tikabva tazoenda naye kuchipatara. Mangwana acho makuseni patakatomukawo tichitoti tiri kutoenda kuvhisiting iya yemakuseni, ndokubva tatosvika zvitonzi murume wangu ainge atoshayika. Ndakachema hangu, but ndainge ndichitoziva kuti izvi ndo zvaifanira kuti zvinge zvichiitika. Murume akati avigwa, ndokubva ndazodzokera kumba kuvabereki vangu, but ndakazoronga rwendo rwangu, ndokubva ndazodzokera kumba kwagogo vaya vekundirombesa, vakabva vazondipa monaki. So monaki iri ndo randakabva ndazodzoka naro kuHarare, but nditori munzira vanhu vainge vasingatozvizivi kuti kamonaki kandainge ndiinako kainge kasina kana hembe, asi kainge kaine nyoka yangu yeurombwa. Ndakazoti ndadzoka nenyoka yangu, ndakatombogara pamba pevabereki ndichita sekunge ndainge ndichichema murume wangu, but ndaipota ndichienda kumbudzi kumakuva. Ndobva ndaenda paguva remurume wangu, ndobva ndatongoisa nyoka pamusoro peguva. Iyo manje yaibva yachera mwena, yobva yatonopinda muguva. Ndokuchekeresawo kwandakaita murume wangu uku, ende handichatokwanise kugara ndiri soba because kana ndiri soba paya ndinobva ndatanga kurizina ndichizvijaja. Saka paya pandinenge ndakadhakwa
at least I won't even think about it. And dzimwe nguva kana ndikada kutanga kurizina kuti saka ndakatochikeresa murume nekuda kwekudhakwa, ndinobva ndatotanga kutoseka kuti saka iye aida kuti ndiite sei, aifungidzira kuti zvinonakidza here kuroorwa nemurombo. So nguva dzangu zhinji ndinenge ndakangodhakwa. I know kuti there are people that will judge me, but munhu wamunofanira kujaja, munofanira kujaja Mwari, nekuti pakusika munhu Mwari vanombosikirei vanhu vanonzi uyu haakwanise kuzvara, uyu ingomwa. Why is it vachisika mwana anozobuda ari chirema? Because inini as far as I know handina kana application form randakambofila ini rekuti ndinoda kuzvarwa kana kusikwa, saka do not judge me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, hanzi don't judge me nekuti handina application form randakafila. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.